Amuoneka. Tinokuchingamidzai muchirongwa chenyu chamunosarudza vhiki nevhiki nekuti chinounza pundutso mukati meupenyu hwedu. Nhasi tiri kuno kumasvingo. Vezhirawe tiri kuno, makadiniko? Tinokutendai nekunge muri pano. Regai tisati tapinda muchikamu chekutanga, regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu veMinistry of Industry and Commerce vatipa ichochi chikuva chekuti tigone kukosheswa upenyu hwedu. Unokosha, tinokosha. Ngativeika nemastandards. Tokundwa here nevakomana mumugwagwa yongoti wakadinze standard. Ko chakaita muri kutengesa standard. Regai ndirege kutaura zvakawanda. Regai ndipe nyanzvi dzedu mukana wekuti vazvisume kwatiri. Ndotanga nababa wari kunze. Tenda yamai Chisamba. Ini ndinonzi Baba Taruona. Ndinoshanda kuMinistry of Industry and Commerce, Trade Measures Department. Tinokutenda ino uvepo. Baba? Ndinotenda mai Chisamba, Dr. Chisamba. Ini ndonzi Godfrey Dube, Head of Marketing Standard Association of Zimbabwe. Tinokutenda ino uvepo. Mazvita Dr. Mai Chisamba, makadii vateereri. Zita rangu ndinonzi Amai Angelica Katuruza. Ndiri Director Quality Assurance kuMinistry of Industry and Commerce kuHead Office kuHarare. Tinokutenda ino uvepo. Tinochingamidza dzimwe nhengo dziri pano dzabva kuministry yedu. Inzwai kugashirwa. Mese inzwai kugashirwa. Nyaya iri pano ndeyemhimo. Zvinhu zvatiri kuita muupenyu hwedu nemukati menyika yedu nenharaunda yakatipoteredza zvine mhimo here? Zvine chikero here? Kana kuti taakushandisa shoko riye rinotaurwa nevana vedu kuti ndinongokwana. Mukaona munhu achiti anongokwana anotyisa. Sei zviri kutikoshera kuti tiende pamhimo neupenyu hune chikero chakanyatsoti gede? Mai Katuruza. Mazvita Dr. Amai Chisamba. Nhau yemhimo inhau yakanyanya kukosha muupenyu hwedu. Pane zvose zvatingabata. Mhimo dzine mabato mawiri. Kune mhimo dzinonzi dzinotemwa nehurumende, dzinosungirwa nehurumende, dzinonzi mandatory standards. Idzodzo mhimo dzinoisirwa kuchengetedza upenyu hwedu, utano hwedu, kuchengetedza nharaunda kana kuti environment. Nezvese zviri munharaunda zvinoti miti, mvura, mhuka, zvese zvinochengetedzwa nemhimo. Rimwe bato remhimo rekuti munhu anozviti ega ndiri kuda kuita mhimo idzi dzinonzi voluntary standards. Akakoshawo zvakare nekuti anochengetedza zvimwe chetezvo, asi anonyanya kukoshera kambani kana kuti muzvina factory kana kuti muzvina business, nekuti anoshandiswa kuti zvinhu zvake zvaari kugadzira kana kuti zvaari kutengesa zvikwikwidze pamisika zvichizodana vatengi vakawanda. Regai nimbomira ipapo maichi. Mashoko makukuta ari kutaurwa nai. Zvinhu zvemanga zvinonetsa kutengesa. $4 for 10, $4 for 3. Zvinhu zvemanga zvinotengwa nemunhu anozvipa upenyu hwekuti ndiri munhu wemanga. Kana watengeserwa chichinzi kg, ikg here? Kana ishuga yako, kana uri mukaka achinzi maliters akati, maliters iwayo here akakwana? Unoona kamwe kalita kadiki, kamwe ndorekaindiwe kuna Baba Taruona, kamwe kalita kadiki pane kamwe, imwe zilita zihombe, rimwe zikg. Zviri kufamba sei? Ndinokutendai Dr. Amai. Ndinokutendai vateereri nevaongorori. Dzimweni dzenguva tanga tisingazvizivi kuti nyika yedu yeZimbabwe tiriwo nyika inoverengwa panyaya yemastandards. Kungoti kusange tisingazivewo, handizi kuti imhosva here. Pamwe nhasi tawana mukana kuti tidzidze. Tine muministry medu mune department rataura ronzi trade measures
rinoongorora kuti pamunotenga zvinhu zvenyu chingava sezvataurwa naamai kg lita kana kuti length yejira rehembe ramunotenga muchida kusonerwa kana zvamungada chakayerwa zvakanaka here nemushina wakagadzirwa zvakanaka here. Saka tinoda kuti tiri ipapo hurumende yedu inotosunga vanhu ivava vanotadza kukutengeserai nenzira dzinotarisirwa nehurumende zvanzi mandatory standard. Ndidzo dzimwe dzacho dzekuti kana mukange mabirwa imi mune kodzero yenyu yekuti kana watenga chawatenga chaunoona kuti chinhu ichi kg i500 grams ndinokodzera kutsvaga maoffices edu womhan'ara nyaya yako. Nyaya iyoyo inonyatsotariswa zvakanaka. Vanhu vacho vanotone mutongo vanotopuwa kana kutovharirwa nekuti imhosva inototyisa nekuti kubira munhu kumutorera zvaainazvo. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa. Munonomhan'ara ikodzero yako, asi kazhinji tiri vanhu vanongotya kuti zvino kana ukazomhan'ara unozogara sei kana ndosaka taakushaya mastandards nekuti taakungokabira zvisingafaniri kukabirwa, taakungonwa zvisingafaniri kunwiwa, taakungopfeka zvisinga. Mati mamboona kuti munhu anobva nehembe yake yekuchitoro yekuti uri kubhaibhisa vaenzi kuti mufambe zvakanaka, iye iri kubharukwa nekuti haina standard ka handiti. Ndoda kuuya kuna baba Dhuve. Vanhu vangade kubvunza vaDhuve kuti iyo standard yamuri kutaura munhu apinda musitoro anozviona seiko? Nokuti dzimwe nguva masitoro edu aya nedzimwe nzvimbo dzatinopinda unotoona kuti mukaka waotenga uyu wakaexpire asi uri musherifu. Chingwa ichichi karofu aka kadikidika iri kunge hafu asi chiri riri lofu chairo. Vangazive sei kuti zvine standard? Ndotenda Maichisamba. Ini zvandataura ndinobva kuStandards Association of Zimbabwe. Tinobatsira macompanies and tinobatsira kugadzira mastandards anogadzirwa nevanhu vakawanda vane ruzivo. Vamwe vacho vanobva kumayunivhesiti, vamwe vanobva muindustry nevatengi. Tina mastandards akasiyana-siyana anonzi masystems system standard ndo anobatsira makambani kugadzira zvinhu zvavanogadzira kuti vagadzire zvinhu zvakanaka zvisingaurayi vanhu, zvisingaurayi environment sezvataurwa. Mastandards like ISO 9001 inoteedzera, inopa nzira dzekugadzirisa. Tine mamwe anonzi mastandards of product standard. Iwaya tinoisa product makana taongorora zvinenge zviri muproduct imomo toisa chidhindo chetu stamp yekuti product yakanaka haizokuwadza vanhu. Mukatarisa mvura dzimwe dzakawanda dzinenge dzine SARS ipapo nemamwe maproduct ari mushelf. Saka mukapinda mumashelf mofanira kuona kuti zvinhu zvinenge zvakaongororwa here. Thank you. Ndizvozvo mashoko echenjedzo nai. Mai vanhasi, baba vanhasi, kunyange vari muchitoro vanoita zvino uchenjeri kutarisa kuti iyo mvura iyi yachipirei ine chidhindo here, ko izvi sei zvakamira kudai. Vanhu vazhinji vanongobowa kunzi aiwa nokuti zvinhu zvacho mari iri kunetsa. Mari yakagara ichinetsa. I've been around for a long time inini. Ndachembera nikundona zvakagara zvichingonetsa. Isi takazvarwa tiri vana vadikika, vana mbuya vachingoti upenyu hwakaoma, vana mai vedu vachingoti upenyu hwakaoma. Nhasi nesuwo tiri kuti kwana vedu upenyu hwakaoma, asi hunopfaliswa newe kana waramba kungoitwa munhu wemanga-manga wekuti zvisingafaniri kudyiwa newe zvinofanira kudyiwa nakutu ndo zvawakudya nekuti watenga musitoro. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadiwa vatariri nevateereri, tiri kuno kumasvingo nekuti vakocheri vedu vane hanya. Une standard here iwe? Une mhimo here iwe? Une zvimiswa zviri mukati meupenyu hwako here wokuti zvakadai ndinopika naramekari gweru, handidli zvakadai, handihoinda kana zvakadai, nechimota chakadai chinofamba chinenge chine mavhiri matatu, handiindi. Taurai henyu.
nemamiriro akaita zvinhu sekutaura kwamabva kuita pachikamu chepamashure ichi, kuti makakura muchingonzi zvinhu zvakaoma. Nazvinezi tatokurawo taitokuonai pamatv tichikura, tatovawo musisitimu yekuti zvinhu zvakaoma. Nekuda kwaizvozvo vanhu vazhinji vanokurudzirwa kana kuti kune zviri kutrenda mazuva ano, ndichiri mukomana, zvokuti chingoita chinhu chaunoona kuti chinokubatsira, anything chiri lucrative unongoita, kunonzi kungwavha ngwavha. Zvakukonzeresa kuti sekuona kwangu ini, kunyangwe nemamwe maproducts atinoona muzvitoro wherever kwatinoenda kana kuti kupi nekupi kwatinoenda, zvinhu hazvichaitwi out of standards, asi nenhau yokuti munhu anoda kuti angwavhe ngwavhe, aite chinhu chinounza mari mumba make. Tinongoona mamwe maproducts asina chidhindo chevesazi atovamo muzvitoro, nokuti munhu anenge arejistiwa nekambani. Uri ipapa parega timboenda setinopinda nomumwe mubvunzo. Zvinobudirira sei izvozvo? Sei zviri kubudirira? Nyaya yataura kuti vanhu vari kungongwavha ngwavha, muri kungoona zvinhu zvirapa zvakuzodi. Sei zviri kubudirira? Ndiani angade kutipindura? Inyaya yekuti ini ndatenga mushopu. Andaona hapana chidhindo. Taenda mberi, muchirei maoko. Watenga mushopu. Ndatenga mushopu, ndaona hapana chidhindo. Handina kwandaenda kunoripota, ndatoenda kunoshandisa kumba kwangu. Ndozviri kungoita kuti zvirambe zviri kungoenderera mberi. Izvi zviri kuitika izvi hazvipere kana iwewe usina kusandura mafungiro ako, usina kusandura upenyu hwako. Ndoepamurira mwene. Inyaya yekuti huru yokushaya ruzivo, hatitozivi zviri standard zvacho nezvisiri standard. Saka kuda veministry ava vanotitungamirira vakaitawo mazano okuti vanhu vazive kuti izvi ndo zviri standard, izvi ndo zvisiri standard, ndo zvimwe zvacho zviri kukonzeresa dambudziko. Chokwadi chisina kugombedzerwa. Ndosaka maona handiti manzwa zvigaro zvavataura apa. Vasiya mahofisi makuru kuti tizvikurukure, kuti tidzidzisane, kuti aiwa upenyu hwatiri kungorarama uhu hauna kana nestandard. Vanowanzoshanya kumamhiri kwemakungwa, munoziva kuti kana munhu akauya pamba pako kuri kumhiri kwemakungwa kuti ndinoda kukugadzirira ipombi yenyakafa, anotofanira kuburitsa tsamba yekuti anozvigona here. Kana akati anoda kuti aite chii zvini, kunoku munongonzi makangoona pakanyorwa kunzi aplamba, munzi ngavauye kuno. Dzimba dziri kutsva, handiti hazvina mhimo, hazvina standard. Ndombo yapauri Lulu. Chitorai nyaya iyi into your own hands. Itaiwo zvemacampaign kushevedzera chenjedzo, nekuti zviro kwazvo hatina kwatinosvika tichiti takurukura nhasi mangwana hapana chaitika, tinoramba tiri panzvimbo imwe chete. Ngatichiudzwai tiri mumanewspaper, tine maradio station, tiri show yatachitoshandisa iyoyo mukana uyo, vanhu vaudzwe, vasingazivi ngavadzidziswe. Chero bhaibheri rinotaura kuti vanhu vangu vanoparara nokutaiwa chi nokushayiwa zivo. Saka itai mandate kutoisa mabhajeti kuti this month chakati chokuita toenda kwakati kusvika munhu wese ava kuziva. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Hanzi tikakomba churu takawanda hapana anobuda. Asi ndinokutenda nokuti wataura kuti ipopo pachikuva chatiri pano, tiri kumugodhi, tiri kumapurazi, tiri kumaruwa, tiri kunze kwenyika. Asi ngatirambei tichiwanda kukomba churu ikoko. Ndinoda kumbouya kwamuri. Vanhu vangade kuziva kuti iko matunhu enyaya nekupiko kuno muri kuitei kumatunhu. Mubvunzo ndiwoyo unopindurika zvakanaka nekutenda Ministry of Industry and Commerce yakatotanga nechekare kuti kotsvera kuti kuMasvingo province kuchiva neiri kunzi Masvingo Provincial Quality Forum. Saka iyi komiti inosanganisa vemaindustry, vekutengesa, vezvigadzirwa, vane zvavano chero zvari kuita zvavari kuita, kungava kudzidzo, kungava kumafactory, kupi nekupi. Komiti iyoyo iri muurongwa hwekuronga gwara rekuti vanhu vangaite aware sei, vanhu vangaziviswe sei mastandards atachareva kuti vamwe vatombomaziva zvavanogadzira zvive zvinhu zvinoendeka, zvinogona kuzotengeseka kumwe. Mashoko makukutu 9.
ndada kupururudza ini nokuti ndobvawo kumasvingo. Ndomboya zvakare kuti vamwe baba paministry sati tauya kune muroora. Isu seministry of industry and commerce tinoshandisa gwara kana kuti gwara rokusumudzira zvigadzirwa mumasvingo rinonzi iro Zimbabwe National Industrial Development Plan. Gwara iro ndiro ratinoshandisa kuti tione kuti zvigadzirwa nemakambani zvinogadzirwa zviwande mumasvingo kuitira kuti yatinoti isisi paeconomy GDP yemasvingo ikwire. Zvigadzirwa tine zvinhu zvinobva zvinobva kuvarimi, zvinobva kumigodhi. Kuti zvinhu izvi zvive nemutengo wakakwirira zvinofanira kuti zvigadzirwe zviite zvigadzirwa kana maproducts kana zvigadzirwa ndokuti tikwanise kutengesa zvine mutengo uri pamusoro. Vanenge vachirima vaone chouviri pane zvavanenge varima. Apa maproducts atichitengesa mamwe achona kuti atengesewe anenge achidi tisaramba chiwisa zvimwe zvigadzirwa kubva kunze kwenyika zvigadzirwe muno zvakaita sana chingwa nezvimwe zvakadaro. Mashoko akanaka ari kutaurwa nditi kuti mufunge tinozvigona, imi munozvigona, ini ndinozvigona, avo vanozvigona, tese tinozvigona kana taisa pfungwa pazviri. Nekuti izvi ndoti tazvichipisa zvekuti chero kana chingwa chakaora tinotora kuti chero vanadya kana havagutere vanongoguta, takungozvizadzikidza nezvinhu zvisina basa. Ko kana waguta nezvakaora wozodini? Ngatisangane muchikamu chinoteera. Tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Maisamba Show umo tiri kutaura nyaya inobata upenyu. Tiri kutaura kuti inobata upenyu nekuti dzimwe nguva tikarega kuita zvinhu zvine mhimo zvinokonzera kana rufu. Ukanwa mushonga usina mhimo yakakwana unogona kufa, kana kuita kupoizenwa, kuita zvinhu kuwana chefu muzvinhu zvawabva nazvo kuchitoro. Saka zvese izvozvo izvi ngatizvitarisei kuti zvinhu zvedu zvine mhimo here, ndo nyaya iri pano. Ndinoda kuenda kuna baba Dhuve. Kana mumwe angabatsire kudavidza mubvunze iwowu. Tinoziva kuti munyika yedu inotendedza zvitendero zvakasiyana siyana. Kune chitendero chino, kune chitendero chino, asi mukuzvitendero zvedu tinodayira zvakasiyana siyana. Tinoona vamwe kana mamwe mabhucha avo akanyorwa kuti halal kana kuti zvakamira kudai. Ministry inopinda here kuona kuti vanhu vechitendero ichi vari kuita mastandards anotendedzwa neministry, kana kuti kana zvazvo zvitendero munoti ndo zvavanodaira. Nekuti kana maKristu akati tinodayira kuti kachingwa kanofanira kunge kakadai, kana kuti veministry vechihindu vakati tinodayira zvakadai, munopinda pese here? Munotarisa vanhu sevanhu here kana kuti mune maitiro? Angatibatsire nemubvunzo uyu ndiani? Maikatiruza daira yenyu. Regai ndidaire Maisamba Mazvita. Nyaya yehalal inyaya yakakoshera vane munamatiro wechimuslim. Ongo. Vane zvavanotarisira kana nyama mhuka dzichiurawa. Ongo. Pane standard yavanoda kuti inge ichitevedzerwa. Saka isusu vehurumende yeZimbabwe ine mabato akasiyana siyana, veMinistry of Health, veMinistry of Agriculture, vanobatana pakuona kuti mhimo dzacho dzinodiwa pahalal handinyatsokudziziva hangu kuti ndidzidonongodze, asi tinonzwa kuti kana iri mombe pane zvavanoita isati yafa, yozofa, yozodrenwa ropa, kunonzi kubuditswa ropa
rakawanda kuti isare yaita kakuchenuruka. So ndiyo mhimho yacho inotedzwa. Mashoko makukutu etsanangudzo hanzi hapana pasina standard. Saka hatidi vanozonyepa kumira vasina standard kuti ndo zvinoitwa kuchitendero chedu. Zvatsanangurwa pano kuti tine mapazi akawanda ehurumende, kungave kukurima, kungave kukudini, vanomira nemi vachiona kuti zvakamira sei. Baba Dhuve, inini pane chinhu chakakosha chadaunimbotaura panapa. chitaurei. Tine covid yezvinezvi, vanhu vari kufa. Isusu takagara pasi neministry of industry and commerce neministry of health nenyaya yemasanitizers. Pane vanhu vamwe vanongogadzira masanitizers vachinoisa mumashelf asingaurayi virus recovid. Takaisa pane maproduct atakatesta mauniversities kwese kwese. Saka vanhu kana vachitenga, pane mamwe masanitizers anokuwadza maoko, vanhu kana vachitenga masanitizers ngavatarise kuti ane chidhindo cheSARS here. Mashoko echenjedza rutaurwa nababa, nekuti iye zvino zvaakukurungwa kumba. Unonzwa matekla vari kugadzira nhingi mazuva ano, ava bhizinesi ravo rikufamba, vari kugadzira masanitizer. Panapa pari kunzi pambotaurwa futi nyaya yeNvironment. Hatifaniri kuti tiite chinhu chinouraya nharaunda, hatifaniri kuti chiite chinhu chinokuwadza vamwe. Handiti manzwa baba Dhuve vachiti kune mamwe masanitizer ari kukuwadza maoko, nekuti haana mhimho. Ini ndinoda kuti tiende kunyaya yenharaunda, nokuti vanhu vedu tataura kuti mastandard anofanira kubuda kwese kwese, kurima, kukudi, asi vamwe vanongoraka shamiti. Vamwe kana vopisa fodya havazive kuti gore rinouya vanoipisa zvenei. Ikoko kunoda mastandards. Handizoti ndiana ngatidavidzire mubvunzo iwowo kuti nharaunda yochengetedzeka sei. Nekuti kare maiti mukaenda kumusha ukatarisa munhu akwira mugomo kudai hamuchamuona, nekuti gomo ranga rakazara miti. Vanhu kwanga kuine standard yekuti miti haitemwe. Gomo rakamira rakati, iye zvino munotoona munhu kunyanga apota useri kwegomo. Hatize torairwa nababa Dhuve. Tine standards not ISO 14001 environmental management system. Iyoyo ndo inobatsira maorganization kuti vateedzere kuti vachengetedze miti, makomba vangorega kuchera pese. Tinotenda zvikuru. Ndombo yako uri Murora. Mazvita yenyu maichisamba. Ini ndinoona sekuti nyaya yemastandards tingataura takabatana kudai, asi inotanga nemunhu. Iwe dunga munhu wakarongeka here kutanga mumba mako chaimo? Mumba mako mune mastandards here? Haungazokwanise pasherefu iwe uchikonewa ako pachako nemhuri yako. Saka ndinoona kuti takasangana tinogona kubuda nepfungwa yekuti tine mastandards, asi it's very individual. Zvinoda dunga munhu kuti unzwisise chinonzi standard, kuti ugozokwanisa kupakurira kune vamwe. Tabva pano topakura nyaya iyi sezvo tainzwa, tofamba tichidzidzisa vamwe. Pane panapa angasingatozivi kuti pane chidhindo chinowanikwa chaunofanira kutarisa. Saka tinokutendai zvachose nechirongwa chino, tichabatsirika. Mashoko akanaka. Ngatimboenda kuna ambassador wedu anomirira hama dzedu neshamwari vane mitezo isina kuringana, vakaremara. Ndinoziva kuti dzimwe nguva vanhu vanoda kubetserwa, dzimwe nguva vanodi, asi hativasiyeka vana vedu, imhuri dzedu. Unoti kudii nenyaya yemastandards? Maita basa maichisamba. Tinotangira kuenvironment. Kuenvironment tiri kutaura nyaya dzemabuilding. Zvivakwa zvacho, ini ndakaremara ndine wheelchair yangu, ndoda notenga muchishopu, but kuti ndinopinda mushopu mavo makaiswa chibhodhi kuti handikwanisi kupinda. Ndakutunzi chinda unotenga panze. Saka mastandards anotangira muzvivakwa zvavo kuti isusu vakaremara tikwanisewo kuindawo mumashopu. Zvinokwanisa kuti ivo vatiwo tinoda unotenga, kwete tavana mari, but kunopinda chero kungava kumashopu api unosvika zvonzi pane masteps anokudza kuti inini makatotiratidza kuti hatikwanisi, mukutiratidza kuti we are not capable. Saka ndo zvimwe zvatiri kuda kuti patinofana kutangira ipapo. Mashoko akanaka ari kutaurwa, nekuti kana chiri chitoro
tinoziva kuti tine vana vedu sekutaura kwaari kuita nzvimbo yavo yeupinda vanopinda nga nemawheelchair vanopinda sei apa vanodini tinokutenda nemashoko akanaka ngatisanganei muchikamu chinotevera. Vadiwa vateereri nevatariri tinokutendai muchikamu chechina tiri muchirongwa maisamba show umo tiri kutarisa nhau yemhimo nhau yemastandards. Pabuda mashoko akanaka apa kuti standard inotangira kumba kwenyu. Imi mune standard here kumba kwenyu? Nekuti standard ikapinda mumunhu inopinda mumhuri, igopinda munharaunda, igopinda munyika, igopinda munyika yese yakapoteredza pasi pano. Hatidi kuramba tichingochemera nyika dzevarumbi kuti asi ukaenda kunyika yakati zviriko izvauya kaizvi. Ngatizviitei tione tozvigona here. Toda kuuya kwamuri baba. Baba taroona tinoona kuti chingwa mazuva ano ndo chakunge kudla kukuru. Vana vechikoro vakauya vanoda kudla chingwa vari pamba, kana vanhu vachida kungokurumidza kuita kuti painge paine something to eat vanobva vangodya. Handitika saka chingwa ichi chine mhimo here? Nekuti chokwadi chingwa chiri kuratidza kusiyana kwemhimo. Icho chingwa chaicho chinofanira kunge chichirema zvakadiko naiba. Tinokutendai Dr. Maichisamba. Tinokutendai vaongorori nevateereri. Handizi kuti pana angandipewo mhinduro here anga achizviziva kwamuri uku. Ndisati ndataurawo zvakanaka kusheya asi ndiona vari kutongovharwa tese tiringovharwa. Nyika yedu inotsanangura chingwa nekuchitsanangura kuti chii chinonzi chingwa, nekuti inoda kuti kana machitenga imimiwo mugutsikane kuti tatenga chingwa. Saka chinotanga kutsanangurwa half loaf inofanira iri 350 grams, loaf 700 grams. Saka mukatarisa ezvinezvi even pamabhegi anoiswa chingwa takumanikidza kuti vanyore kuti 700. Saka zviri kwauri mutengi kuti chingwa wachitenga munenge mune masikero. Masikero aya tinoatesta gore negore kuti masikero aya achiri kuyera zvakanaka here, zvokuti mukaisa chingwa chenyu uremu hwamunoona uri pa hunenge huri hwechokwadi ende tinenge tine vimbo yekuti haukurasisei. Munofanira kuwana chingwa chinenge chiri 700 grams. Ende munhu anokutengeserai chingwa chiri pasi pe700 grams anenge aine mhosva, anosungwa. Saka ndiri kuti Amaichisamba panyaya yekuti chingwa chinofanira kunge chiri chii ndazama kukupindurai. Endi ndinoda kuti tidzidzisane nhasi kuti ngatisangotorai chingwa musherefu tongonobika tichingonodya, nekuti chingwa chachona ichocho pamwe ndisu zvetinokonzeresa kuti vanhu vachina kuramba vachibika chakadaro, nekuti munee muchiti muri kungochida chete zvataurwa naMaichisamba. Sarudza zvinhu nekuti uri munhu westandard. Mashoko akanaka echenjedzo nai. Zvese zvinhu izvi mbufungeka kuziva mbuya huudzwa tese kana neniwo ndinenge chingongotora chingwa ndakumhanya nacho kuvazukuru nekuvana. Hanzi ngatitarisei isusu tikaona zvinhu zvisina mhimo ngatiregei kutenga. Ndokubatana kwevanhu ka, ngatiregei kutenga zvinhu zvisina kusvika pamhimo inodiwa. Zvino mukati ndezvenyizvo ndezvenyizvo hazvivake nyika, hazvivake mhuri, hazvivake upenyu. Tombo yakuna baba vedu vemweya. Ndabatikana natete kuvanhu vanorarama nehurema. Ndichitarisa ndiri kuona kuti hakuziri kumashops kwega, even nesuwo savafundisi tabatikana ngekuti kumachurches tinovada, tinoda vanhu vese kuti vauye vanamate vakasununguka. And even mumachurches imomo tinosisa kuonawo kuti mune ari kunyita mastandards here ekuti munhu wese awe neaccess yekupinda muchechi. Tinotenda tizvozvo, tinotenda. Kana mamuchiri kuendera mberi enderai mberi baba. Yes, then ndandiri kudazve kunatsa kunzwisisa kuti tirimozvo mastandards business. Kune vaya vanoita zvokutenga vanozi makoronyera in business. Vanogona kuenda kutenga bhinzi kana magwere mumamisha umu. And tinoona kuti pimo yavo
inoditerminwa ngemunhu ari kutenga. Mugomo wake nguva imwe unenge uri 25 kgs, iro richizi ibhaketi. Bhaketi racho rakanasa kumira zvakadii. Varimi vanenge vachizvinyirirwa zvakanyanya, especially kumaruwa kunoenda kohodhiwa vachiuya vachizotengesa vachiita mari dzavo. Bhagedhi rakadii, rimwe rinodziiswa pamoto ronyatsa kurebenuka. At the end murimi ndiye wadii waruza. Tinofanira kuti tese tiite win-win situation ngaiwe iripo kumurimi nekumutengi. Tinokutendai baba nemashoko echenjedzo. Asi ndanga ndichitoda kuti mabva mazvipindura nekuti baba vabva vatanga nekuti makoronyera. Mukanzwa munhu achinzi koronyera, makambonzwa munhu kwai anonzi koronyera? Saka kana ari makoronyera, imimi matongova pazvinhu izvo. Iye zvino izvi vanhu vari kuchema, baba masumudza nyaya yakanaka. Vanhu vakawanda vari kuchema nenyaya yekurima donje, yekurima fodya, pasina chavari kuwana. Nekuti koronyera riye ndo riri kuenda kumusha, vari kunoyererwa nezvikero zvataurwa nababa. Taruona kuti zvimwe zvikero panofanira kubuda 5 kg, chikero icho chinenge chikuroverai 2, chichikuroverai 3. Saka kana manzwa kuti makoronyera, mazita anopiwa zvinhu zvisina standard, agara maataura. Mwana wangu uyo ambotaura kuti hanzi hamwani ngachida kungwavha, baba wataura makoronyera. Iwayo mazita ngatiachenjererei nekuti anotipa muono. Ndoye kwamuri amwene? Mazvita henyu. Nyaya yemastandards inonzi chine chiri karanga? Mimo. Ichibva pakupima. Ehe. Iyoyo inogozha maringe nokuti vanhu dzimweni dzenguva tinozviziva zvatinofanira kuita, asi tikatarisa kunze uko, chimiro chekunze chinotibvisa pamastandards. Nokuti munomu zvinhu zvatinenge chiti zvine mastandards, pamutengo zvinenge zvisingaenderani nechikwama. Saka dzimweni dzenguva tinombunyikidzwa, topedzisira topinda muzvinhu zvisina mhimo. Uyezve panoda hoche koche zvikuru takatarisana nenyaya yeenvironment, mastandards, masango edu ava mapani. Inyaya yekuti vane ruzivo vakamira uku kumusha uku kune matraditional leaders, vanonzi madzishe, vanofanira kunge vachichengetedza nzvimbo idzodzo. Kuda vanenge vava kumbunyikidzwazve nezvimwe zvakanyanyowanda zviri munyika, uye nokushayikwa kwehuni, nokushayikwa kwezvikwanisiro. Saka mastandards aya tinowanikwa tichibva paari. Saka zvinotoda kuti vanhu vabatsirane kuti mhimo dzirambe dzakachengetedzwa. Mashoko akanaka ari kutaurwa namai. Hongu ichokwadi kuti vanhu vanobva pamastandards nekuti vari kushayiwa. Hongu vanhu vanobva pamastandards nekuti vari kukurumidza. Asi kana chinhu chisina standard hachigari. Kutenga ningi zvakaimbwa namukoma Oliver Mtukudzi kuti nhava izere mhepo, hamuna chirimo. Handitika munongonotenga zvihembe izvozvo zvikapfekwa ruviri yapera. Saka hapana chamaita pakupera kwezuva, hapana chamaita nekuti hamuna chamagona kuchengetedza. Ini ndabatikana zvikuru nenyaya yechingwa, nokuti ndo chatiri kunyanyo unotoshaya kuti mamwe kuda papackaging apa, because chimwe chingwa tinochitenga maplastic acho asina chakanyorwa. Saka isusu tachingonosvikopinda muzvitoro tichingotenga. Saka nyaya yemagrams aya yandibata. Isusu vatengi tambonzwa kuti kumhanya-mhanya, kungonosvikosumudza lofu magrams akuna ari kumbozvitarisa. Saka tinoda kufara nechirongwa ichochi kuti tiri kudzidza kuti mastandards chinhu chakanaka. Ndizvozvo mashoko makukutu. Pambobuda izwi rekuti koronyera, nditi amwene vari kutaura kuti pane chimwe chinenge chisina kana kumbonyorwa. Chidhori here, hachina kunyorwa nei, zvafamba sei, zvibvunzei kani nai vadiwa vatariri nevateereri. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Maita henyu vadiwa vatariri nevateereri, ndoziva kuti vamwe watadza kana kusumuka nekuti nyaya iri pano chikurura majasi. Tinoda kuti tizive
vabereki, vatariri vevana, ngatibatsiranei kuti nyika yedu inge iri nyika yakamira zvakanaka. Tiri kutaura nyaya dzemhimo, nyaya dzemastandards. Ndakuda kuti vadare vedu tasvika muchikamu chekupedzisira chatinongoswinya nokuti chiringa zuva chinenge chakwikwidzana nesu zvakanyanya, vapete chirongwa sekuda kwavo. Ndouya kwamuri Mike Turusa. Mazvita Dr. Mai Chisamba. Mazwi angu okupedzisira kuvatariri navateereri. Ndiri kuda kuti nditi nyaya yemhimo hatingoitauri chete muZimbabwe. Isu sehurumende yeZimbabwe. Nyaya yemhimo tinoenda nayo anonzi regional organizations SADC, Southern Africa Development Community. Tinosvika tosvikotaurazve muchikamu chinonzi technical barriers to trade. Kana ndati technical barriers to trade ndiri kutaura kachikamu kadiki kari muSADC kanotaura nekuwirirana mhimo region yose, kuti mhimo dzakadai ngatiwirirane tiite zvakadai. Saka zvinenge zvabvumiranwa kuSADC semhimo, tinozodzitora todzoka nadzo kuZimbabwe todziita mhimo dzeZimbabwe dziya dzandati dzinotemerwa nehurumende, kuitira kuti kana zvatinogadzira muno zvakuenda kuSADC, kunyika dzemuSADC zvinosvikotambirwa, hazvidzorwi. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Handiti tiri kutambanudza mapapiro, muri kuzviona? Kana zvanaka muno zvoendawo munharaunda kunze kwenyika, vavakidzani vedu, nyika dziya dzemubatanidzwa weSADC vachigashira kuti chabva kuZimbabwe, ngachidadise kachinhu chinobva kuZimbabwe. Ndichipfuurira mberi ndichibva mumaregion, nyaya dzemhimo hadzigumiri muAfrica chete, dzinoyambuka makungwa todzitaura inonzi World Trade Organization, mubatanidzwa wenyika dzepasi rose dzinotaura zvekutengeseranwa. Zvakare nyaya yemhimo inobva yatokosha zvakanyanya ikoko, nekuti hatingadi kuti zvinhu zvedu zvatinenge tagadzira muno zvikwire shipi zviende zvigonosvika nyika dziri kure zvigonzi zvatadza kubata mhimo. Saka kune mhimozve tinotaura nyaya yemhimo kuWorld Trade Organization. Zvakare tigotaurazve mhimo kune vamwe vatinotengeserana navo vekuEurope. Kune nhaurwa dzemhimo dzakakosha dzakasimba, kuitira kuti zvinhu zvedu zvatinotengesa ikoko zvisvike zvichitambirwa zvakakosha. Chiregai ndibve ndadzoka kumba. Muno muZimbabwe takagadzira National Quality Policy yekutanga Zimbabwe muno. Gwara iri document iri kana kuti gwara muchazorinzwa moriparurirwa pashure. Asi regai nditi pane nyaya yambobuda yekuti mumazvitoro muri kungotengeswa chero. Isusu tongonotengawo nekuti tazviona muchitoro. Aiwa taane policy yeNational Quality Policy. Mumazuva anotevera panenge potemerwa kuti zvose zvinotengeswa mustoro ngazvive nemhimo. Hazvina basa kuti zvagadzirwa naamai Katuruza kumba kwavo mugaraji kana kuti zvagadzirwa kufactory hombe, ngazvive nemhimo. Maita Maichisamba. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Isungano yepasi pese, saka nesuwo hatidi kusaririra mumashure. Baba Duve, munoipetawo sei? Zvada kutaura nezvemhimo yezvekudya, isusu tinoongorora zvinhu zvinodyiwa nevanhu. Saka tokurudzira kuti vanenge vasina kugutsikana nezvinhu zvavanotenga mumashopu ounza, toita sei toongorora. Mvura yemabhoho, vamwe vanoita mabhoho, mvura yayo imwe yacho inenge isina kunaka. Saka mukaunza mvura iyoyo, tinoongorora toona mvura yakanaka. Imwe inenge ine masalt, mazino anozoora, inokonzera zvirwere zvakawanda.
saka tinoita izvozvo. Maraw material nezvimwe zvogadzirwa munounza kwatiri, tinoongorora izvozvo. Tine malabs anogona kuita izvozvo. Ndatenda. Mashoko makukutu echenjedzo, nekuti vamwe vanenge vakatoisa kadhuku pasaidi kana caps kuti tine borehole. Vari kutotaura kuti kune mamwe maborehole ane mvura isiri kwayo inoda kuendawo pastandard. Saka zvese zvinoongororwa. Dzidziso iyo yero jira kufuka kana kuwarira, gashirai dzidziso. Ndokuya kuna baba Taroni. Ndinokutendai Dr. Mai. Vateereri, pane pandada kuti ndimbokuyeuchidzaiwo pamunotenga nyama mukasagutsikana. Chikero chinoera nyama chine zvinhu zvokuti kana maakuziva kodzero yenyu munokurudzirwa kuzvitarisa kuti chikero ichi chakamboonekwawo here nemumwe mushandi anobva kuministry kwedu anonzi inspector wekutrade measures. Saka chikero chega chega chiri muno muZimbabwe chinofanirwa kuti chinge chakaongororwa, chakadhindwa, chine siu. Saka kuti siu iroro ndo rinochengetedza isu vanotenga kuti tisabirwe. Saka izvi zvinowanikwa paskero, zvinowanikwa papombi. Pombi inotengesa mafuta, vanodhirevha dzimotikari. Lita ramunoda kuti muwane riri correct riya, munoriwana kana taisa siu iya. Kozoti even machira, rula, tikati chi tape measure. Tape measure haitokurudzirwi kushandiswa. Kuno steel rule inofanira kunge iri muzvitoro mega mega munotengesa machira. Mukatengeserwa netape measure, isusu tinototi hazvina kuitwa zvakanaka, nekuti tape measure inenge ichifamba famba painogumirwa napo pacho haunyasopaoni. Saka steel rule inenge yakaiswa pasi zvokuti unokuisa jira ndo rinenge richifamba. Saka ndati tizvione izvozvo tisati tamhanya kunotenga. Kana tisina kuona chidhindo chehurumende chinenge chiripo, zvinhu izvozvo zvinenge zvisiri pastandard. Izvozvo mashoko echenjedza ari kutaurwa. Nekuti kune mamwe munotengeswa nyama mumabhucha umu, skeri yacho hamutoiona. Iwe unenge uchingori kukaunda kuti tiri kudawo 3 kg, inozobva kuseri kuya 3 kg. Imwe yacho unongoona munhu akutenga akutokuchekera mapisi ekumba, abisa kapisi, akatarisa apa, apisa. Iwe kuti uziye zvaakuitika manje, wakuchekerwa tumapisi, iskeri isingadaire isingagutsure yakaiswa siru ndani. Saka ikodzero. Handiti mukuzviona? Kodzero. Ndosaka muchiona nyika yakazotorwa kainoi. Kune vakatozvipira kunoti ikodzero. Zvino isikangobweka, fanike imimi ve.com generation. Tora ikodzero. Ndo zvaita nyika izvi. Zvaakuda kodzero dzekuziya mastandards kuti zvinhu zvakamira sei. Zvino mukangobwekawo zvese zvinove bota. Ndikuye pamuri mukwasha. Chiri kudiwa chikuru ndechekuti unyatsotarisa tuone kuti munharaunda matigere, muprovinsi matigere, mune zviwanikwa zvakawanda zvatisingagoni kungoregedza zvisingatipe pundutso. Saka zvinoda kuseenzeswa zvine mwere wazvo, mimo wacho uchinyatsooneka. Saka kungwavha pachako hakuna kuipa, asi ngatingwavhei pazviwanikwa izvi nemutoo kuti tinowana mastandards mimo dziya. Imwe nzira yekugona kungwavha zviri nani ingava nzira yekushanda mastate university oga munharaunda dzose ane vari kuti ma-innovation hub. Kana tikashanda nema-innovation hub iwayo, tinokwanisa kuzobatanidzwa zvakanaka neMinistry of Industry and Commerce neSARS. Izvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa. Naye mungangonzi kuprovinsi kunowanika goridhe, hapana chabuda. Uku kunowanikwa fodla, hakuna chabuda. Uku kuri kurimwa chibage, hakuna chari. Izvozvo ndo zviri kutaurwa izvi. Kuti ngazvikuvakei, ngazvikupei mimo, ngazvikupei upenyu. Ndo yapamuri, asi chiringa ziva chokwikwidzana nesu. Zvakawanda zvinotengwa zvisina mimo zvakawanda. Mishonga chaiyo kurapa vanhu, mapiritsi chaiyo tinomaona ari munzvimbo dzasingafaniri kuvapo. Ende dzimwe mimo dziri muzvitoro dziye dzakanaka. Asi product iyoyo inozobuda muchitoro yoenda futi kuseri ukufuti hakuna mimo, zvinota kuti chingwa chawaona icho chione chine mutoo wakanaka. Saka muchipedza ndinoti tikatenga zvakachipa tichazorapwa zvinodhura, nekuti tiri kuona kuti zvirwere zvakawanda zviri kuuya muvanhu. Zvimwe zvacho zviri kuuya panyaya yezvikafu zvavari kudya zvinowanikwa kuseri kwedzimba, kana kuti
kunzvimbo zisina kufanira. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaura nai. Mukupera regai tipe kune muenzaniso uriko mazuva ano. Vasikana kana vakomana kwari kunzi vari kufarira kunzi iyelobhoni vachizora mafuta ane mercury. Mercury muchetura ipoison. Kutsvuka kuyekwe kunzi munhu ayelobhoni ironda kariya nekuti ganda rese repamusoro rakwapurwa. Vamwe vari kutenga mapiritsi ekuti vaite mhasuru, vasimbe, vaite zvisina kuswana musika. Vanhu vanonotenga kumisika yepanze. Ndo zvanga zvitaurwa nemukwasha kuti mapiritsi ane machengeterwo awo ane mastandards. Mamwe anonzi ngaagare panotonhorera, mamwe anonzi ngaagare. Zvino kana mapiritsi akawaridzwa motora muchinwa, hamusisina standard. Vari kutandadzana vese nesu muno munyika medu nekunze kwenyika. Ngatiparidzirei shoko restandard nesuwo tive vanhu vane mhimo. Vadikani burunguzi kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Imi manga muchitandadzana nesu, maonei, madzidzei. Chiregai nditore mukana uno wekutenda zvakare zvakaperera kune makocheri vedu veMinistry of Industry and Commerce vatipa ichochi chikuva. Ndigokutendai mese neuvepo hwenyu kuno kumasvingo, masiya mabasa nezvamanga muchiita kuti tizinge tiri pamwe chete. Regai nditore mukana uno zvakare wekutenda vatyairi vedu vechirongwa vari kutyaira zvinoungwari nohudzami. Tinokutendai baba Taruona, tinokutendai baba Dhuri, tinotenda mai Katuruza, tinotenda vabva kumaministri edu vagere pamberi apa. Zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo pane imwe nhapitapi. Ndinonyo Dr. Rebecca Chisamba.